All right. Say relationship ya Maria na Joseph yakakosha kudaro number 1. Kukatarisa jinelo jinaturudzirwa Jesu chisana kumuvakari. Ndingo America ninga America ningizvichiuya zvinosvika pazvinogumira pana Joseph. All right. Joseph iyeyo wadana na Maria. Maria kubvangu pamwe. Zvoreva kuti rwendo rwekuberekwa kwaJesu rudzi ruchikura zvinouya nerudzi rwekuna Joseph. All right. Kuti Bible rangu ndiye wemba yekwa David aibva kuBethlehem. Saka Jesu mwanakomana waDhavhidha. Saka senemu yaJesu iri panyika uye mwana waMwari kudenga mwanakomana waDhavhidha mambo wapanyika. Saka ari murudzi nelineage iyoyo ndiJoseph. Saka Joseph waanowirirana naye kana kuti waanopfimba kana kudanana naye ndiye anobva aqualifya kuva favorite yedenga kuti azove kutakura pamberi paKristu. Ndataura ndikati Joseph haasi muridzi pamuviri apa, asi Maria haagone kuqualifya kutakura nomuviri kana asina relationship naJoseph nekuda kwerudzi rwaJoseph. Chechipiri, basa raJoseph aiva muvezi vanotaura kuti carpenter. Carpenter anoti muvezi munhu unoshanda nezvipikiri nemapuranga damatebho nemacheni. Saka Jesu anofanirwa kuberekwa naMaria anofanirwa kunoita basa pazvipikiri nemapuranga pamuchinjikwa. Saka basa raJoseph munatural realm raiva chiprofita chebasa raJesu achatakurwa naMaria kuti aite basa pamuchinjikwa. So murume anonzi Joseph ndiye anova key factor kana kuti nyaya hombe nekuti Maria agone kusaurwa kuti atakuberekwa. Saka pamuri tsiki panonetsa bedzi ndepekuti iye haasi muridzi wenhumbi asi bhuku raMika 5 verse 2 inoti Bethlehem Judha nyama uri kudiki kumaridzi wekwaJudha asi mauri muchaberekwa mambo. Nzvimbo yakaprofitwa namuprofita Mika yeBhethlehema handiko kunobva Maria. Maria akatevera Joseph wemba yekwaDavid anobva kuBhethlehema. Zvoreva kuti address of birth nzvimbo inoberekerwa mwana iBhethlehema kumusha kwaJoseph. Saka Joseph pachake iaddress yechakataurwa naMaria kuti chibatike. Mufunge Mwari vanoshanda nenzira iyi, vanoshanda saMwari pachidhila newe, but vanoshanda munhu achidhila newe ari Mwari zvakare. Mwari pamwe pacho kana achida kuunza mhinduro muupenyu hwako chinhu chaunochema anokupa munhu. Munhu pachake haana matwe but haugone kunamata zvisina vanhu mukati. Iye Mwari kuti haugone kudaini kana wakavenga munhu waunoona. Neimwe nguva Mwari vafunga kuponesa nyika. Vagona kuti shoko rakavanyama. He became man akauya panyika. Zvoreva kuti kune chikamu cheumwari chinomushanda bedzi semunhu. Iye Mwari ari mweya. Mwari mweya vanomunamata mweya nemuchokwadi. But Mwari mweya pavakafunga kuponesa nyika vakava munhu. So Mwari unoshanda saMwari mweya unoshanda futi semunhu. Saka neimwe nguva ukasanzwisisa Mwari semunhu wakamirira Mwari samweya unopodza kuita kwaMwari semunhu nokuti kune chikamu cheumwari chinoshanda semunhu. This is deep. Saka vafunga kuti kuponesa Mwari vakabva vava munhu. Vokuya panyika kwakutenda pamuchinjikwa kwakudeura ropa kwakufata zvinotatu kwako ari Mwari munhu amanifesta panyika. So kune nyaya dzinogadziriswa naMwari asi akapfeka kuva munhu. Saka Joseph munhu but denga rikatarisa Joseph riri kuona mumiviri panyaya yavanoda kuita. Saka apfigwa naJoseph adiwa nedenga nokuti achatakura assignment yedenga nokuti ari murelationship nezvakatariswa nedenga. Ukaverenga Bhaibheri rako rese unonzwa Mwari iye ndiye anenge achitaura kuti ndi Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho. Zvoreva kuti Mwari anoda kuasosieta nevanhu zvekutodaro. Neimwe nguva ukada kumuziva haakuudze kuti Mwari wese anongoti ndiri Mwari waNhindi. Mwari waAbhurahama anokumbira kuti ndinoudze
Anotati mwezi zilizi ndiri mwari wa Abrahamu wamuona panyika. Ndiri mwari wa Isaka, ndiri mwari wa Yakobo. Urati mwari ane kumanifesta kwake panyika kuwana atachilia sehemu. So pese pano manifesta mwari sehemu. Ukatadza kupa appreciate nekupaona zvakanaka. Unongoza kuitira mwari wakamirira mwari. Mwari wacho azviratidza. Vatu wakamirira. Book ya John chapter 4, Jesu anokumbira mvura patsime ndokubvanyiwa. Mukadzi apindiwa Jesu mvura anobva ati takamirira Mesaya. Mesaya achauya. Achitaura naMesaya akauya. Atoripo kuti takatomirira. Chamupa kumirira chii? Vane tsika dzavo dzaiti maSamaria nemaJudha hatyedzana. Saka Mesaya akauya ari musaidhi remaJudha vanoramba vachimirira. Vanoda kuti auye musaidhi kwavo mumafungiro avo nezvavakatenda. Ufunge kunoita kwaMwari anoita sekuti anouya ari wrong side. Iwewe wakamumirira Mesaya anobva auya wobva watomunyima mvura. Wapedza kumunyima womuudza kuti takamirira Mesaya. Chakunde chatatisa kuti aone chii? Haana kuona kwemweya, ane kuona kwepanyama. So panyama aikuona kujuta. Varekanisana kune zvipauya mushana. Mushana unoziva munhu unotora rudzi kubva kuna baba vake. Saka Jesu haasi mwana waJoseph. He is a product of the Holy Spirit. Saka kuti rwapiwa harisi permanent, riri temporal. Nekuda kwenzvimbo yaasvikira. Saka vanhu vakaona zviri temporal vanomisa zviri permanent. He is not a man, he is God manifesting as man. Ndokutora rudzi rwepanyika. But paauya kurudzi rwemaJudha kune maSamaria vasingadzidza nemaJudha. Saka anopotsa mukana wokuitira Mwari nokuti vane tsika dzavo uye ane maonero ake. Ufunge mukadzi anotoda kuitira Mwari ende Mesaya anotomuda, but anoramba akamirira nyangwe Mesaya auya nokuti maari anodzidziswa netsika dzekuti maSamaria nemaJudha kutozomubata kuendesa pamuchinjikwa kuramba kwaita vanhu kuti hausiri wazvisi ndinokuuraya. Ivo vanhu vaitodaro vachida nharo naJesu vaida Mwari. Saka unoti pavakatora mutumbi vakatogwenda kuti hatingaregere mutumbi uri pamuchinjikwa taakupinda muSabata. Vaida kutobata Sabata racho vamuuraya. Vamuurerera vanokuti ada kuzonamata mati mutapedza naye. Why nokuti ndiMwari amanifesta semunhu. So ndiMwari mweya asi pamwe unomanifesta semunhu panyika. Pane nguva yaanozviratidza semunhu. Vanhu votopotsa kuitira Mwari ivo vachida Mwari nokuti auya musaidhi navasingagamuchiri. Ufunge Mwari anotipa vafundisi vaanoda kudarika vafundisi vatinoda. Ndingamuexplain again. Mufundisi anenge mwana, ubereke mwana waunoda, unobereka mwana wokuzoda. Tenjera waina isiwa wina but unomira kugaitesa ndiye wakuti. Unotozoona munhu kuchatirwa panozodisa mutombi. Wakamupiwa kuti uzomuda, unopiwa waida wacho. So Mwari anotipa vafudzi maringe rudo rwake nekuda kwake nezvakatinakira. Chaakudiwa vanhu kuremekedza choice yaMwari wacho. Nokuti nedzimwe choice yaMwari kazhinji inenge wrong choice. Kunze paitsvagwa spokesman anotaura naFaro, Mwari vakatsvaga munhu asingagone kutaura. Mozisi wacho asingagone kutaura anokakama ndiye akanzi enda unotaura naFaro. Mwari anenge akusarudza type isiriri. Imagine dai vanhu vakadzipota isarudzai kufumirira imba kwaFaro netsotsanangu vaitsvagwa unogona zvakanaka. But Mwari pakusarudza Mozisi asingataure zvakanaka vane chikonzero. Chikonzero ndechei? Ndechekuti kana vataura naFaro vanhu vakuda hakuna anozobhosa kuti takanyatsotsangura nokuti unotozikana kuti haugone kutsanangura asi kuti pavaitadza Mwari vakakugonesa. Ndo kazhinji Mwari haatsvagi munhu anogona, Mwari vanotsvaga munhu anozvininipisa kuti vamugonesa. Why nokuti mbiri dzeyaJehovha isiyamo. So Bible rakurati Maria aiva munhu
Bethlehem. Right. Kwalwenda Maria kutelera akushiko kwano. And wantera watu handi yakapapami. All right. But shile mushiri spiritual. Chekuti uyu kamutelera ndiani address. Nokuti zvakatoprofitwa kuti Bethlehem Juda. Maumuchabere pamama. Saka ukaona kuti pavakasvika zvanzi nguva yakakwana. When they were there, time came. Vakati wale mwana. Zvinoratidza kuti mimba yanga yatojuda. But they know kuti vanga vari ku wrong place. And havana kuenda by choice kuti hatikuenda kuBethlehem ndokuberekerwa mwana. Information iyo vakavasina. Chakaita kuti vaende kunzvimbo iyi zvanzi Mambo Augustus for the first time. Ndiye akati tada kumboverenga vanhu saka muvese ngaambe pano aende kumusha kwake. Kurati vakaenda by pressure not by choice. Pane nguva yekuti Mwari anenge anoda kumanikidzira kuti ubate zvinhu zvavo. Nokuti newo wagara wotozwa kuti pane zvinofanira kuitika mandiri but uri ku wrong place. Saka neimwe nguva Mwari vanoshanda nezvinonetsa nepressure nekupushwa kuti usvike mune chimwe chinhu chakanaka. So hapasimbese paunonetswa kana kukomeserwa paunenge uchida kukanganiswa. Sevanhu izvezvi vanogona kupura kuti makuru anga akaita tainetswa asi zvakatidzidzisa upenyu. Pane imwe puresha yaunosi kuti pane kunetswa ndikukomeserwa but mune ramangwana unogona kutenda kuti dai vasina kuhawo kudaro handifuni kuti zvaibatika. Bvunzai zvichakadzidziswa nematicha anga asingarove. Future ndo yanga yakutirova. Those vairohwa vakaita serious vakaverenga ukaita zvakanaka. If ndafika roho nyika inorohwa. Kuitofo zvavo. Unomusvika paunonekwa zvidaira kuti rohwa vakaitoresera zvotakamereka. Taisotazorora. So there are times yekuti unotadza kuinterpreta pressure nekunetswa. Uchiona sekuko kunetswa kugamba ndopane chakanaka chako. Maria nhuya uinayo ukasamanikidzwa kubva pamuri hauendi kwakaprofitwa kuti mwana angati. Saka pane pamwe kuti Mwari vakakupindura pachinhu chauri kuchema vaita senge watokomesera. Vakada kukurwira vaita kuti vari kukurwisa. Unogona kusunduruka ukatiza ukati dai Mwari vandinzwa gamba watonzi ipapa ndondindiro yacho but mwavira zvinoita zvaneimwe nguva vanhu vachida kubuda muEgypt. Mwari vakapa meseji namusi rinotaura vanhu vauraye ropa vauraye makwai vese ropa padhoro. Vanhu vari kunama vachida kubuda hazvinetsezvo but ipano pane nyaya imagine uchakubva mutenga gwai rako 1 wonzi wabvunzisa wakati mai kuti makwai vafi unazvona kuti vada kudzura kumamwe nhamo havadi kuona kubudirira pamwe. Message haiuyi pa-right time. Message inouya any time to make things right. Correct. Each of one, God speaks the right word in the right season. It's another level. There is another level. He speaks a word to create a good season. So when we go to Genesis 26, vakati kuna Isaac, usaenda kuchipita kwenda gara kuchigera kuchigara. Yesu message ya kuchigara ni message inokuya kufema inete mushisha. So neimwe kuba kuna message inouya zvokuti unoshamba kuti vanhu vakuziva zvikuitika. Mamira akaita zvinhu vari kuzvinzwisisa here, maomero akaita zvinhu. Vamba Mwari mukutendeka kwavo vane meseji yavanokupa munguva yamunofungidzira kuti haisiriyo yaunozofara kuti asi Mwari vanga vane zvirevo panyaya. So relationship yaMaria naJoseph ndo yakava key yekuti Maria aine munzvimbo yekuberekera mwana nokuti ega hagone kuenda habve ikoko. Mambo vati munhu wese ngaaende kwaanobva. Zanzi Joseph waibai kwaDavid aibva kuBethlehem reJudhea ndopaakatora Maria waidanana naye akaenda ikoko. Ukama hwake relationship iyi ndo yakonzera kuti Maria akakwalifya kutakura nhumbu. Relationship ndo yakonzera kuti agone kunobereka mwana ari kunzvimbo yake. But Maria aigona kubosta kuna Joseph apedza kutaura nemutumwa. Nokuti mutumwa akauya kuna Maria akati wakarotofanzwa kuenda kwavanadzimai. Uchaone pamwiri. Aigona kuenda kuna Joseph kuti shamwari zvangu ndezvendenga ina ndabasa newe. Denga ratotaura neni neprogram yacho haumo.
Asi Jose is part and parcel with image. Tinenguwa yekuti Mwari vanogona kuita zvinhu newe. Yes. Obva vazvisiya pahalfway kuti zvichipedziswa nevanhu. Alright. 1 Samuel chapter 30. David abvunza Mwari Ziklag yacho, nditevere ndinokunda here. Mwari vakati tevera unokunda. Anoti kutevera zvanzi pane murume wakaona angasiyiwa ine nzara. Vakamupa zvekudya, murume uyo ane simba ndiye akavaudza kwanga kwaenda maAmarekaiti vapisa musha. Kureva kuti Mwari vakapa David assurance yekukunda, but havana kumupa direction kwaenda nevanhu. Direction, do you want how you relate with men, although you worship God? Right. Yeah. Nokuti neimwe nguva mhinduro yangu iri kuwanyanyana nevamwe. 2 Kings chapter 4, mukadzi anga nedambudziko aperwa nemafuta asirwa chikwereti. Paakadzi nemunhu waMwari kuda kuti mafuta awande but anokumbira zvitini. Zvitini hazvidi kunamato, zvoda kutaura nevanhu muchiwirirana. Kuda the relationship yako nevanhu ndozvitini zvako. Munhu waMwari ane zodzo rekuti mafuta awande, haana zodzo rekukumbira zvitini. Alright. Lifestyle yako mu society. Amen. Yesu tipe deyakwe. Dambudziko rekutanga rakava nemunhu asikwa Mwari vakanga kunada mukati hazvina kunaka. Kuti munhu ave ega. Unoona kuti Mwari vachitaura kuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Ivo vakava nemunhu washikanaka. Ndobva vakati hazvina kunaka. Inaiti kana una Mwari zvatonaka zvese. Kusvika Mwari anotyira tsitsi munhu wavainaye. Kuti hazvina kumunakira. Ivo varipo. Vakadeuka ndirimo zvinokasa zvaita. Nyaya yako ikasunda munhu pakatoshata. Mwari vakamupa mubatsiri akafanira ainzi Ife. Chiprofita chakuti be fruitful multiply chikatanga kuzadzikiswa. Vakava nemhuri. Aina Mwari anakuva nemhuri. Kusvika aine mudzimai ndopa akava nemhuri. Mamwe mazwi echiprofita akutoda iwe networking with people to make things happen. Sameri ari mu relationship. Yasi kuziva kuti denga rakatoisawo ziso parelationship iyo. Kana kuna akangopfigwa naJose akaramba, haana kuramba Jose. Akaramba mukana unoita basa nedenga. Aiva ambassador ari kumirira kuti anouya kurudzi rwaDavid akadanana naJoseph. Nokuti Jesu anonzi mwanakomana waDhavhidha. Nokuti Jose ndiwe rudzi rwaDavid. So Bible rinoti vaenda vasvika kwavakasvika ikoko. Vakashayiwa nzvimbo, vakashayiwa pekuberekera mwana. Imagine nzvimbo yakaprofita. Bethlehem Judha. Zaitikana kwakaprofitwa zvinetse. Gamba zvinogona kunetsa uri mu right place. Zvakati kunetsa ikoko kune chikonzero chakanaka. Vakashaya pekuberekera mwana. Kuzoenda kunoberera kumatanga kumenja haisi choice. Kushaya. Kwakungotopa pane mukatongotuzembera vanhu. But kuenda kwavaita ikoko. Matthew chapter 2 inoti. Herode aona kuti vachenjera vasi kudzoka vachimuudza kuti mambo ivakuwana kupa. Akava nehasha ndokutevera vachiuraya vana vese vane 2 years and below. Zvona kuti Maria paakashayiwa nzvimbo yekuberekera mwana aida kuchengeterwa mwana nezvichatevera. Nokuti vakawana pekuberekera vana vakaziverwa nevanhu. So pane nguva yekuti Mwari akukurangarira pane zvinonetsa, kwete nokuti Mwari haana kukunzwa, but zviri kunetsa kuti zvikuendese. Zvikubvise pane zvichateverera. Saka uchiona kana vati kurei haisiyese mikana muupenyu unofanira kufarira kana yavhurika. Nokuti even the devil anoita sekunge ari kuuya kuzokuitira zvakanaka. Chakapa vanhu kudzimba kugadhenire ijeni vanga vaparidzirwa meseji yakaisiya vakasiyiwa vakaguta. Aiwa musadzvanyirirwe idya yese. Vachitopedza kudya ndokubva vaenda panze. Pamwe pacho unoenda wakaguta. Saka dzimwe nguva nzara iri right. Anogara mugadheni. That's serious.
So wakaenda kumatanga kuti by choice by pressure. Mwari uchiziva hake kuti kana vaenda kumwana achengeteka nokuti vanotsvaga vachiuraya vana havaendi kumatanga nokuti vanotsvaga munhu kwete gamba chavasiri kuziva abereko ane maidentity maviri is the son of God as man, is also the lamb of God as a sacrificial lamb. Saka paanoenda kugamba anokurasika ari kuenda munzvimbo yake nokuti ndinogwayana nokuti kana vanhu vanoda kuponeswa vanoenda pamuchinjikwa. Saka Johana anoti achiona Jesu achiuya anoti gwayanai kwete munhu anoti gwayanai noti pavakaenda kumatanga hakusi kurasiswa nokuti vanhu tsika yavo vaienda kumatanga votora mbudzi makwai vonoregererwa zviri kuchechi. Saka Jesu pauya anofanirwa kutanga aparidzira mhuka kuti penyu pakakwana ropa rinotaura zviri nani darika remunhu rasvika manje so mwepo wake kudanga ivuke. Sababho rangu rinopedzisa rakuti panyari vachenjero kumabvazuva vabva vauya nezvipo chakaita kuti vauye kudanga iwo vachitsvaga munhu zvanzi vaitungamirirwa nemirezi. Jesu chipo chatakapiwa naMwari. For God so loved the world he gave his only begotten son. It's a gift kuti inaiponeswa. But zvanzi vakachenjera chipo chauya chinonzi Jesu vakanochigamuchira nezvipo. The white Bible inatoti vatori wise ndokuchenjera manje kuti wapiwa chipo waziva kukosha kwechipo uchipemberawo futi nechipo. Vakatombofura nemumba waHerodhi mambo akagadzwa ivo vanotsvaga abereko ari mambo saka havana kumborasika kumbopisa zvipo kusiriko nokuti munhu asingaunze chipo kune kwaanoendesa chipo. Indakadiscover kuti kuna munhu akaomera iye omubvunza zvinhu kune kwavanonyatsotyika musha kunyanya varume tinosivana zvezvizvi hakuna akaomera kune area dzaunorova zvakanaka. So kune vari kupembera kuberekwa kwaJesu vakauya negoridhe vari kuya kuzopa mwana goridhe kureva kuti havasi kupa mwana nokuti mwana havakapiwe goridhe kureva kuti mumwana uyu vari kuona ishi chaunoona chemweya chaunotenga. Haleluya. Ukatarisa panyama ugona kutenda zvemweya zvakadzwa pamuromo naMwari nokuti anenge akatofanana neuchida atori mudiki murukuru but vari wise nekuti vari kutungamirwa nemweya waMwari vakanyatsoona kuti uyu haasi ucheche ndiye Mwari azvininipisa. So pamwe pacho Mwari unogona kuzvininipisa svika palevel yekuti pakuti kuomese mweya nekuona kuti munhu uyu hatina kufanana takafanana panyama but pane chaMwari chakadyara zvinoda kutenda. Saka vakaona kuti kune mbavha yakaisa prayer request kuna Jesu pamwe chete ipapo vese vakaroverwa pamwe chete. Uyu akatobayiwawo parutivi ane zvipikiri ane minzwa mumusoro mumwe kwakutarisa kwakuti izvi ushe huku hukuonekwa nembavha watadza kuonekwa nevanoverera Jesu akanyatsoona kuti taenzaniswa but hatina kugwenzana. Itsika yaMwari yekuti neimwe nguva vakakurangarira vanokupa munhu anokubatsira but anoita sekunge akatobatsirwawo newe. Kubuda kwaJosefa mujeri akatanga anopanura hope dzemumwe musungwa asati akapanura dzamambo. Akatoziva kuti uyu musungwa hake but une kumwe kwaanogona kuzosvika akataura zita rangu pedu varikuita zvakataka. Saka Jose haasi kuona munhu musungwa ari kuona open door yaJehovha. Saka akazvipira kuti kana asingabhadhari dzake hope ndinorapanura wai nokuti kunapanura wangu mupenyu but unapanura hope dzake nokuti uyu ane kwaachataura zita rangu ndinooneka munhu. Saka Mwari unogona kukupa munhu ari mulevel yako natural uchimuona so but kwavari mese mweya unogona kutenda Mwari utakapiwa chipo pakati pedu nokuti kune dzimwe nyasha Mwari kwaanotaura zita nakuda kutoroka. Baba vanoti Mwari
Ishe. Akana kuti shamwari. Ishe kana murakuye mumambo imuniranga. Chii chagona kuonekwa nemunomo. Lesi vangasemulefu. But akuti Ishe. Saka mwari unogona kuedzanisa nemunomo usina kuedzana naye. Achikuda kutsvaga maonero emweya awinawo pakugona kuappreciata favor yamuzoona mwari pakati pedu. Maria ndugu yake hii haisi kupembelelwa nevanhu varilokawo. Saka vakabva kunyika ikure kureva kuti chamwari zvatinoita manje vari pedyo vakasachigamuchira ruoko rwajehovha runa kupfupika zvokuti neunozoona kuti takapotsa mukana wakatorwa nevakabva kure isu tiripo. Pane nguva yekuti zvakanaka zvinouya pedyo noutadzana sizoona zvinhu zvoonekwa naari kure. Time yaunozoda kushumira itubituleti wakasvika pedyo nazvo kati meso akanga akavharika. Kune varume vaibva kuemausa vaenda kuemausa vachifamba vachitaura nyaya yaJesu. Jesu ndobva ava pakati pavo. Ndobva vatanga kuudza Jesu nyaya yaJesu. Uzwa mashaka wese muyana mwari wacho unokuparidzira. Vakatanga kutoudza Jesu kuti ndikoifanayo zvakadai. Vanhu vaenda kuguva rake vanoti vakushanda. Jesu akashumira. Vanoti vaakupapa kupendera chingwa meso ndo paakavhura. But meso paakuvhurika iye ndo paakuenda. Uko chini taifa kudako. Kwa kukasika kuvurika woona zviripo. Woona tenzi wokuita mtsoka dzako wani wanyasha. Pane wakawana nguva yekufamba nenyasha. Tani uniko wakuzviziva itobituleti. So vakabva kure ndo vakacelebrate. Vakawaende goridhe. Goridhe haisiri mwana. Goridhe nderamambo. Akavigwa mwana. Zati vapedza kumupa chipo, an angel appeared to them in a dream. Girozi ikaenda nawo ichiti chiregai kudzoka nevaheroti. They went the other way. Pane nzira dzinofanirwa kuchinja. Hallelujah. Kana washumira mwari nezvipo zvako. Hallelujah. Shoko rinoti Kornelio, minamato nezvipo zvako zvasvika. Hakuna chipo chinoenda kudenga. Asi chipo chepanyika chinogogonaiswa nedenga. Chandinoziva minamato inoenda kudenga. Zvipo zvinoenda kuvanhu. Asi mwari vanobva vati zvasvika. Nechaenda uku chasvikira nechaenda uku. Ende kana zvasvika mwari vane favor yavanoribisa havangorigogonize bedzi. Zvanzi an angel was sent uye akatoona vision koniyo. Tuma vanhu vanotora Peter uparidziwe kuitirwa personal crusade nenyaya yegiving. Vanhu vaiparidzirwa vakawanda iye vakaparidzirwa one on one. Venga recognize zvipo zvake. Mwari vakati ndakutuma bishop anoparidza mutaini mamo. Chipo chinominista pamberi paJehovha. Hallelujah. Hatikafanana nezvatingaita, takafanana kuti tine zvatofanirwa kuita. Nokuti zvine zvazvinopinda pamberi paJehovha. Elisha ati ndazwa kuti ndava kwemvura zhinji, Bhaibheri rinoti akapfugama akanamata. Akatuma muranda kutarisa kunyanza. Nyanza muranda akadzoka achiti ndaona chinenge chibhakera chekusimuka. Akachitaurira mambo mvura yakuuya. Mwari vakurumisa mvura. But uyakuti pane chekusimuka kuenda kudenga chinenge chibhakera chemunhu. Uri kuona kuti kubata kwemunhu kunodenda zvakaimiswa naJehovha. Amen. Ruoko rwemunhu ndo rwakatakura kii yekuchinja upenyu hwake. Kuziva zvekuita kune nyaya. Apa dzogororei Ukama waJoseph naMaria une nyaya. Unoita kuti atakure pamberi. Unoita kuti agone kubereka mwana right place. Ndugu ya Maria yakaiti pamudaiso. Yakaisine 9 months. Kuti pakaprofitwa nzvimbo. Saka kana ukaenda kwawaenda usiku nzvimbo ikoko haukufa wakabata mwana wacho chikonzero. Ndugu ya uinayo ine birthplace iri profeta. Bethlehem Juda mauri muchabereka mambo.
Saka ni ndugu yacho manje akasawanikwa ku Bethlehem. Nokuti mwana varevi. Saka ndedzimwe nguva tine vanhu vari overdue pablessing. Nokuti havasi right place. Nguva inenge yakwana nyasha dziripo. But munhu anotadza kuziva zvekuita to connect the favor. Nemwe nguva vanhu vakarapa kuchengeta mufundisi wavo hazvina kutanga nazo vatakagara. Mwari ndobva audza mufundisi wake naisho ndinonoramba. Usati location kamusauna. Wanga uripo. Akanogara mubako achifigwa nemakukuwo munyika yevanhu. Proof yekuti vanhu vanga varipo. Elijah aipiwa chikafu chinowanikwa kuvanhu. Nemakumbo makumbo haapeke chingwa. Haapike nyama. But aipe nechingwa nenyama. Unotoonekwa zvaikutoa. Zvekuvanhu vakasvika ari mubako nokuti Mwari akadarika munhu wake nekuvanhu vasiyana wake. Chiona ripoti yakazobva manje kuZarepati zvakana Mwari. Ndaranga ndinashirikadzi riZarepati. Achitoenda kushirikadzi yacho baba yakamudza kuti funa vane mafuta zvanhu zvishoka. Abva kubako anga achitoguta. Vari mudzimba mane nzara. Mwari paari kuti ndaranga ndinashirikadzi. Mborofita ana kuti vafiteke jeflawa. Akaenda emtitengi aine nzara. Kune ropafadzo yekutsikwa pamba nemunhu nzara. Bhaibheri chete feya ndiwo mungaibvume. Kuti vanhu vane nzara vauya vamakomborerwa. But Mwari mulanguage yavo manje. Zvanzi pane wandarangarira. Ine mudyiko. Ise kudyiko na. Kudyiko. Enda unodya ikokomborere munhu. Neimwe nguva ndinofuna zvinotora kukura. Nokuti Abrahamu paakaona upenyu atatu anzi akamhanya akamira kutsoka. Kana ndawanirwa nyasha tsoka muende. Kutowanirwa nyasha kuti varume vapedza kudya mangwana. Havana kusiyana akadaro vakati gore ndombi. Neumaini. Vapedza kushava nemwana. Let me show you something. When the Lord was looking at Abraham, Bible rinoti vakuenda vakatizodza Abrahamu kuti yakafambira ndemusodomu. Ndiyo yatakabumbira kubva kudenga. Ripoti yatakadzwa yeSodhomu neGomora. Abrahamu akaita sita Mwari ukawana 40 munodini kwana but vatangira nyaya. Abrahamu akaona vanhu akagara pasuo retende rake. Akahijeka blessing yaIsaac. Vanakuba kuenda kuzopa Isaac. Akatoona vachifamba akamhanya akakonesa kunana mumba make. Akakonzera vanhu mumba. Ukaverenga zvakanaka varume vakatuma kuSodhomu neGomora. Havana kusvikira kubva kwaLoti. Vakasvikira pagedhi. Loti akaenda kundovakumbira kuti kana ndawanirwa nyasha uyai murani fune mbaine rwendo. Kune imwe blessing inohaichekwa nekuita kwako. Usati wakakomborerwa vakasarudzwa kudhara. Pamwe pacho you make your own choice nekudzoza kupafadza. Ukazoshure mwana kukumbirwa naElisha. Zvanzi ndiyanaudza murume kuti murume ari kupfuura nepano kwete ari kuya pano. Ari kupfuura munhu waMwari kuti kuvaka pano. Ndopavakazoprofitwa kuti gore rinovanenge one kuchava nemwana. Elisha akasikuenda pamba ipapo aipfuura. Takune kupafadzo inopfuura nokuti munyima chete. Kwete kuti hauna bata inongopfuura. Inogara kukoshava. Ndari ndiri mfana ndaifunza kuti vanhu vakona maDSTV kuno mutaundi mawebsite ndeyemutaundi. Handizoti musha kuenda aripo. Patakasikurira dishi takutoona manhurichiro wamunokoshava. Ndoba ndakaziva kuti dzimwe nyasha dzinongopfuura nepauriso. Unoshaya chinokonekta blessing life manje. Aiwa iwewe une right yekudzoza ropafadzo muupenyu hwako. Zvaona zvichiitirwa vamwe naMwari vane connection yavari kuita pakudzoza ropafadzo yacho. Ndakareva vamwe vaipinda muzarecha sari zoti mwanangu vanhu
ucheshi watuita zvishanu baba nekuti waona chakuina chaona mwana chikoro chaholiday izi usarigire chechi tsvaga caretaker mwari anonamatwa futi nesimba rako simba rako mwari unokuseva nesimba rako aishatina chatinacho tinaite sei uripo zvako uri mutano zvako shumira mwari uriona utano nyarara yemupenyu. 2008 mwana akanipa shoko ndaunoparidza but anonipa mari transport saka ndaifamba netsoka kubva kwanza calling yenu kuti mwana anopa message yekuni makoini eko iriko period yakadaro but ndakati zuva kutsoka dzacho dziripo taitongofambira zvisina basa taitofambira zvisina basa watu mwana anopa message tauni apa ndikuona kune kwataitoita tifambira zvisina kubasa times 2 the distance watu mwana anopa message aita padhuza apereka mazauzi nemwana motokari akatizava anofambika kushumira mwari kuchidaro. Hallelujah. One day 2014 I was ministering that page and I don't remember how I was going back and forth. I was saying to some people I was I
Vana vacho ndevako vanenge vakafanana newe risine yako asawaite wega. Zvindodawo. Kuti uve nevana vako zvinotoda kudana neumwe munhu asina vana vako vanokuzorera anokutambidza vana vako. Life is tough and down. Une zvinhu zvaunofanirwa kuwana through association, through team, through networking. Zvisingawanikwe as an individual. Saka Maria waitira Josefa. Ukaziva pana Josefa muupenyu hwako, pane zvimwe zvinofanira kureruka. Ndingandipedze ndichidai John chapter 9. Murume akati naJesu enda unogeza kuruzisiro. Vanzi akatogeza kadzokashoma. Kwadi kugeza ipapa paari. Kwadi kumpa mvura. Sei Jesu ataura zita rekugeza. Waenda kuna John chapter 9 inoti Siloam zvinoreva kuti mutumwa. Sent. Sent. Saka Jesu akuti enda kugeza kuSiloam. Ari kuti ini nyama ndiri Jesu wamasimba ose. But tine vatinenge takatuma. Aifanira kubva pana Jesu achiona Jesu ndiye zvese. But akatobva pana Jesu bacho achiri bofu. Atone mavhu pamusoro. Kwaakatumwa kuenda. Akatogeza akadzoka achiona. Kureva kuti ukageza nemvura iri padhuze unochena uone. Nokuti Siloam zvinova kuti kutumwa. Saka kune anenge akatumirwa life yako. Anyesha maringe situation dzeupenyu hwako. Haufuni kuenda kwese kwese. Kune wese. Kuna Siloam, the one sent concerning your blindness. Ndokupera songe tunamati. Namato wako ni wangu yoku mali blindness wangu. Kule kuona kule Siloam. Mali peo nyasha kupona msere kuleta chipo cha makati pakati. Sera chenjera kwa kumambazo wala ine chipo. Nachipa Jesu anuwa chipo. Awala msoka nesemo wewe. Wautakuta chipo ne kushimila ne kutenda utuka bili. Mwali ngamu. Famise da Mavisa era balati tiwa. Mabasa waita balati batika. Wana moyo waida mchato ngaugatike. Afanya kuna kawakana. Ndio bakauza shipo. They were instructed to go another way. Nilipoprofita imenzika. Afanya kuna kawakana. Kana washubia mwana ina kwenye shipo chao. Baba takutenda ile kupaimbi. Vanane ndi baba katataura kupenyu wewe tatara kupenyu. Pavano kushumira pavano shumira kukereke pavano tenda yamwe vatunga miri wao. Soto ramakaisa mna apostol. Soto ramakaisa mwana dalei. Aishande kupenyu wao. Ashireze mafuta. Alimusoro wao nyeduye kupendero. Mulitao katangaliwe. Wakasahau angaliwe. Mtano ngautere kamshimo. Amen. God bless you so much.